Then in my case 100/26 iripa item number 3 inyaya yakamhangarwa mudare natendai kasiya achimhangarira Benedict Manamba inhau yeland dispute village yemasasa ndiyo nhau yandaina nemudare chakumbirawo tendai kasiya usimudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure ini tendai kasiya tinopika pamberi pedare izvi zvose zvandisataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiro isai rwokupasi ndoya kuna Benedict Manamba kusimudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura ini Benedict Manamba tinopika pamberi pedare izvi zvose zvandisataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiro isai rwokupasi tendai kasiya ndokundotuzivisa udare muchilimbo wakagara pasi tasatisa kutongochimhangarira Benedict Manamba isu rakasungira ndavaya pamberi pedare ndichimhangarira Benedict Manamba pamusoro pekuenda kuona auya pamunda pedu aisa kebhini yake aperi panzvimbo aisa kebhini yake nanhakatondonamuona handimuzivi auya rini izvi handakubata magezi but rane zvakukwanisa mwedzi nyava vasesa kebhini vacheka uswa pakusemya kutaridza kuti ndokusemya kacho Benedict Manamba ukunzwa zvekutsanangura zvekunzwa ukangoenda pamunda pana tenda iwe kwakuisa kebhini kwakubhemba uswa zvichitaridza kuti nzvimbo yangu wakutotaridza kuti wakuda kutoita musha wako ndiyo nhau yakupomerwa kutsanangurira dare kuti unoti kudii nazvo ichokwadi here kana kuti inhema kana chiri chokwadi wakauya sei ichokwadi kuti ndakauya ndikatsvaga mukomana anocheka sora akachinga ndikatsvaganisa kebhini mauya ndakaita ndekudai 2021 ndakauya ndikandona ndataura navo 5 August 2021 havane kumbokugara anditi ekugara ndinokuba ivonotsvagira pashoma ndikataurira ndotatirana pasi 2021 5 August ndopandaenda saka pesa pandaidzoka paizomadzekutiro endidzoka uchaazondiita kuti usazosivana nemunhu baba wake vari vapindewe ndisivaona but vakazoshaya ndakubva vashaya saka pandakasvika ndakasvika ndikubvunzawo manebhasi kuti mambonomba kuri pambavha here sekuru mai vacho vakashandiswa kubvunza sekuru sekuvakashaya andasivaziva then the following day racho ndopandakazouya ndikasvika zvekare kana pasina munhu ndobva ndatisinzi ndauya nemota nekebhini panapandakadzokera ndabvanisiyana kebhini dzangu sekuti baba vangu vase vandinongedzera kudhara dzimovha ndinoita kamushandisira kuti dzarakane apo saka mukomana wangu ndasina muzivo zvakapesa iwo handizivi nandizivi saka pandakauya iniitirwa kuti baba havo handina kuita shumu kana kuti kutsvage kuti mukomana wangu handifei kuti handitozi ndasinomhanadzirazvii ndakaonekedzera nsikei ndoanaseva sokuti ndikapesa apa ndakakabatika vana ndinenherera vazo vandinavo vakashandira wakatenga rini pamba 2021 wakatenga mari ndakavapa 1.5 wakakura zvakadini 690 square meters sakawawanda une mapepa ekutengeserana kwamaketi kebheni wakabveisa rini andisingatonanispaisa pamusi wa 4 April 2026 Kadarina na mimi ndio ngare usiwa makasunguka ngare chikoni.
ndakanyereka ibatsire ndanzwa kuti makatenga 2021 handiti kuna mabosho ibvure muruzevha ritengeswa zvamakaita nababa izvo hasi pamutemo baba ivo vautengesera ivhura vakarisirwa nababa vavo handozvoda ivhure kuruzevha ivhure nhaka remusidzirano baba ivo vakasirwa nababa vavo ivo vashandisa baba ivo fanira kusirwa vana vavo vanhu vavo vosirwa vana vani vosirwa vana vavo ivhure muruzevha ritengeswa mutemo ndozvaunotaura so avakomana vane nhaka yekuklema ivhu rababa wavo nhaka yababa wavo iwo mushande auna munda here kana kugara uripo mutemo muzimbabwe wabvunza munda misha miviri kana uchida ndobva ndati unobvumidza munhu kugara chero paunoda asi kune process inoteerwa kuti unofanira kunge uchitama uchita sei so toda kumusha kumasviku unogwa kuita mumwe musha futi kuruzevha kakunobva nditi mutemo muzimbabwe wabvunza muda musha mungani kuita misa miviri kurava majira wakaita nababa asi pamutemo wakaita zisiri zvakachiura mutemo ende kunogwa hurumende iri kuudzira kuti munhu anenge ada kuvaka kana kuti any development ngaiite zvinozivikanwa nemusha wese nemastakeholders nevanhu vese kurava daipa wakada uchiita kebhini iwewo daipa waita madzonosangano womusha uende maminitsi nevanhu vanga varipo zvoenda kuvati zvoenda mhedwe zvinorama zvirinda ukanzi mutemo ufanira kuitwa ufanira kuitedzwa mutemo andi kutaura uri kwese nyika yese kana masviku uriko kana dharweni uriko any development iko zvinoda kuitwa nemapepa anotsigira development iyo zvawakaita nababasi pamutemo makashora mutemo autendeko uitobva kwara zvakapagiresheni apo pakatotora nyaya yekutengesa minda kuti aibvumidzwa uchienda kwasasa patenofe ungomakurirapo pambatozibbigboard futi misangano yakaita yakawanda ichirambidza izvakaita zvepamutemo ndosangana mapepa ene anhu atobva atarisa zvavo Right, Benedict, chokati wachiudzwa kumbira kuti ubvise kebhini yako pamusha pekwakasiya within 7 days. Saturday, musi wa 16 unofanira kubvisa kebhini yako pamusha pawakaisa kebhini ipapo. Zvawakaita zvekutengeserwa land izvozvo zviri kunze kwemutemo. Saka kumbira kuti ubvise kebhini yako ipapo siye varidzi vemusha nenhaka yavo vagare pamusha pavo. Zvakanaka ndinotenda. 16 May kebhini iyoyo ngaibve ipapo inofanira kunge yabva ipapo kana ikatobva mangwana bho kana ikabva nhasi bho 16 May inofanira kunge yabva ipapo idzorere varidzi nhaka yavo. Iyo yako kumasvingo haina ari kubata haina ari kumborwisana naye iwe wada kuyazorwisana nenhaka yevamwe kuno handizvo hazvidaro siyira mhuri yekwakasiya nhaka yavakasiyirwa nababa vavo ngapedza unoitora judgment yako kuno kofi ubva uneipa sapo